ndakakwira murume wangu anonzi Richard akandiroora 96 muna January ndopandakabva musha medu ndichienda kwachireka ndakanobereka vana vaviri mukomana wokutanga 96 makwira michichi yamaidare musoro wenyaya ndokuti murume akanditiza nemwe mukadzi akanochinja zita rangu kukambani achiti mukadzi mudiki iye akauya ane 18 years naye ndiamukadzi mukuru. Alright. Akuru. Manzotsara wakadzimai. Andi makanditiza. Andira kumutiza. Mukadzi uyu nini ndiye akatonditiza. Netsaga redu awena wakuru ava ndiani zogara kuda munhu anazotsanangura zvabatsira ndaunonge ndambudziko kuda munhu anazotsanangura chaizvo mukadzi wacho wakatiza naye wacho waunogara naye arimo but haasi munyaya ari munyaya ndemurume wenyu makamisa munyaya hanzi mukadzi wacho akatiza nebaba varipo amudzimai wavo amudzimai wavo ndotogara naye saka amudzimai wavo mudzimai wababa vangawe chamani ndotibatsire baba nditi uri munyingina unogona nazotsanangura ndaonenge pandamutsi handeitinzwa teererai utibatsire kutonga kumana Taulisai. Naigara na mkoma na amaguru. Saka mkoma wanga vaza wachiro na amagura. Wanga vaza wachiro na amagura. Wanga wachiro. Kutsvaga muje. Mai. Amagura wa kutora yeye baba. Achikove vayambhadhara $10 pana izvozvo kurumidzai achikove vayambhadhara $10 chimbomirai bhadhara $10 bhadharai $10 padara bhadharai $10 mirai hii ticheketa pedza zvaadministration abudza 20 musambhadhara inenderana nezvaakagarira apa aita noise plus ndiafanwa nyaradza vanhu zvatokwana izvozvo samupe chenji mupei receipt chenda mugara pasi papo nyaradzai vanhu ikatauretizo zvadaro vasawirirane kudaro amagura vakangosumudza tsagara uri hembe kuenda kunokanda kuna mainima wasumudza tsagara yehembe dzemurume dzemurume. Alright. Zvadaro pai ava vakanga vakugara vese vari tu kwanga vakunoja variwo ava vachigara muimba yebasa ndokubva ipapo mota ndobva isatransfer yebasa yakuchinjwa vaishandira ndokunza adzimai handechi tatransfer saka mima muchibva muimba yehande toita setogara kwandoda kuti tiete tiende ava ndokurambira mumba mwengu ava ndokungotaiwa isusu tichakura nezande kusara kwavakaita pane patanzwa panzizvoni pakazochinjwa kambani asingakanganisi imbobasiyai tudakenda amai manzozadzara varume vatizvo makatakura tsaka makanokanda kumba kwani pamainini right madaro saizvozvo nhasi ava kambani yachinja murume uyu kuti nhasi wakaenda ukati ndiyo zvoka right imi makaramba kuti handisi kuenda kwekwe vakanditita isa mbatya dzangu dzese iwa ukwiri saka dhiraivha wezimuwa wacho akati handitakuri mbatya dzamai kana mai ava vari kutosara mupamo vanofanira kutosara mupamo ndokusara kwandakaita driver wezinwa aigotaura zvokumba kwenyu vakati ndinosungwa nemutemo kuti mukadzi wavo
baba vanga vati ndotakura mudziyo ini havasida kuti ndikwire ndikuenda nemukadzi wangu anotengesa mubhotosoro pabhora ndokwavakaenda naye kupi manyidzimava mnaembuya Garaba. ndiye mukadzi wakaenda naye ndakasiwa nevana iko zvino ndatona vasikuru vaviri mama vasikuru vaviri saka mimi mane nguva yakadii mapatsanana nemurume wei vakabva kwabhora 215 makore ese kubva iri ministry 2015 ndizvo nengu 2014 zvinezvi saka murume wai akatamira kupi ana kutama akatakurwa nekambani ari kusenzera kupi anoshandira kuzimwe yekuchiweshi right from 2014 2015 makazoona nemukana wekutera murume wenyu kuenda kuchiweshi ndakatera nemapepa emaintenance akarambira kumaintenai murume zvakaitika pandakatera nemapepa akarambira kumaintenai maiwana here mudyandigiro wevana maipiwa meaning kuti vana vakaimaintena vana vakamaintenwa kusvika 217 vaane makore mangani vana pane 1 and 28 years wechi2 and 23 years that means vakanga vabva nguva yekuchengetwa nemutemo pamaintenance now pamanje muri muroora ya musha maa ndakabereka vana 2 pindirai mubvunzo wangu muri muroora here musha maavo ndiri muroora pakati kwamarufu muri kuenda here ndinoenda makapedzisa kuenda kuri ndakatoenda unoona svondo rakapera ndandina mirai handiti kubvunza mubvunzo makamhanya ndoda kubvunza ndichadzoka kwamuri baba kana muchipindura nemunyino yambindura 2015 up to now mapinda mumusha monzi mani machireka maenda mumusha machireka kangani ndinoenda kakawanda makaendaakafonerwa nzi kune nhamo ndinoenda ndobata maoko ndodzoka mune musha here kwachireka ndinemba muri kuenda patikobvira 2015 up to now nyaya ndikuedza kubvunza mubvunzo yese ikai ndikuoneke pasi kubudirana pachena muchiri mukadzi nemurume here ndopane nyaya ndosaka muri kuona ndikuda kuedza kusvika kuti ndiburitse kuti muchiri mukadzi nemurume here from 2015 muri kuenda kumusha muri kuvhura dho muri kutsvaira vari kunzi muroora auya muzukuru auya ambuya vauya zviri kuitika here ipo zvino handisi kuenda nekuti nekutizwa kwandakaita ndine shungu dzekutogara maapedzisira rini svondo rakapera kwangwaitikei ndakanga ndafonirwa nzi baba varwara ndikechingani kuchivaona baba ndakambofonerwa nekukambani kuti murume wenyu arwara ndimi muridzi wemurume uyai kuwestern hospital ndikasvika kuwestern hospital amai avo vakada kundirwisa ndakatozobatsirwa nevanhu kuti aiwa ndiye muridzi wemurume panoda kubvunza nekuti usatore wedhe kuti ndakatiza aiwa nokuti munhu akatawa nekambani handi munhu weza shona yataurwa muno zvanzi kambani ndiyakatransfera munhu handiozo kana kambani yatransfera munhu atiza munhu here nai mukuru mukadzi maapedza muona rini 2014 maapedza kuonana mukadzi rini 2014 ndendani 2011 maapedza kuonana 2011 ko 2014 pamukatora zvinhu muchichinjwa hamuna kumuona mamusagari mese mama kutakura zvinhu chete mune vakadzi vangani mamune 3 vakadzi ezvino mune vakadzi vangani mune upi neupi saka amai vari kuita makavatiza ndawatiza iwo ndawatiwa netsaga rehembe dzangu propati yese wasararai ndibatsiro shamai vakatakura muimba yavo amai vakanotsveta kune imwe imba vachipa mukadzi ndii vaita sei kuti vakangotakura imba yavo propati yemurume wavo wese vakanoipa mukadzi makazoenda here imi maona zvaitika avo ndiani wakwa ndamaiguru madzimai apedzisa kuonana rini kutoonana mati vatone nguva
Maningo. Someone akanyorwa nzi chiapo. Secretary, someone akanyorwa nzi. Someone. Yakanyorwa nzi ngabuite mari yomuzvandigere. Nokuti ndikuona nyaya yetu yatikurwira panapa. Ndosaka muona ndikufamba nenyaya yake. Indanzwa kushoko iro rikudzi zvandigere. Saka amai ava ndikufungidzira kuti wada kupinda pamari. Saka ini mubvunzo wangu manje ndosamukwana ndinangani mubvunzo. Ndinoti vanhu havataurira nekuti uizvou. Inini zvakaitika ndezvokuti ndakaenda kukambani ndikagama ichireka murume wenyu papenjini asi zita rekukambani nderenyu semaendesera ndaita mapepa ementenensi ndinawani. Saka faira yangu yezita rangu ementenensi kubva naye kuma90 ikoko kusvika pari zvino zita raishanda kukambani nderangu. Saka kambani yakanga ndizvozvo. Maintenance mimi kana maikilima mari yemaintenance. Kana mari yemaintenance yamira zvakwana. Saka mimi mari imwe yamaifambira yepension makashanda kukambani uzini wayo. Ndakushanda kukambani asi ndeifambira panyaya yezita rangu rakanga riri. Muchipuwa mari sani. Pamwe ndikadza nzwisa system. Mimi maina kupuwa mari sani. Bozi munhu aipuwa mari yake yepension ka. Uyu mundaraunda yaipuwa mari yaingobuda yakanzi Thompson Chireka. Yenda maakaunti make. Imimi yaizopinda kwenyu mimi iri yaani. Ini ndaitira kuti izvoni semurume wandakabereka naye vana ndine vana nevazukuru vake. Saka vana nevasabatanise zvinhu vazukuru havasi vake zvinhu zvazowewo pakuzvara vamwana nevamwana semunhu akabereka vana naye ngatiwiriranei panapa. Murume uyu mapedza kumwachira hembe rini? Ndakapedza kumwachira hembe 2014. Akatorwa namai ava. Salary yake kupedzisira yamunoziva imimi imari anga asingandiratidzi. Anga asingakuratidzi. Anga asingandiratidzi. Anga asingakuratidzi.